Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Pashinja vapangana ipaipeta achinyomba Chamisa anyora adedzera kuti Chamisa ari kufa manje manje. Anyora kuti iye while trying to consider the matter, I heard the voice saying Chamisa, your days have been numbered. There is nothing to be changed because through you my people are suffering. Asi izvozvo ndo zvaita kuti vazukuru vambuya nehanda vatsamwe zvisingaite vamutuke. Varipo vanga vachitaura vachidedza kuti wakufarisa iwewe. Aripo mumwe munhu auya akati mafunga kumuwuraya kasezvamakaita achitsvangirai. Mumwe munhu akati you are prophesizing maplans ake ekumuwuraya iwewe naED. We know this part called zanupf ndo mastaira enyu. Iwewe uri kutoshandiswa kuti uite maprofesa enhema kuitira kuti kana vamuwuraya musafungidzira zvinhu zvakawanda. Manje isusu takangwara tozviziva, hapana nyaya apa. Iwe hausi muprofita, you are a fake one. Mumwe munhu akati ko Mnangagwa achafa rini tozorora. Mumwe munhu akati pashini kumeso kune matambudziko sezizi. Mumwe munhu akati Java ndaona wafa in 6 days. So guys, handizivi kuti munoti kudii because prophet vedu venhema tinovaziva. Hapana maprofesa vanotaura kana vakutaura zvakadai, so which means vane maplans. Vanoziva kuti vari kuda kuuraya ani Chamisa naED. Munongoziva mega team yevarakashi. Chamisa ari kuvatadzisa kuvata mudzimba guys. Vazoenderera prophet vedu vakati please pray for Chamisa, this is a death and it's coming soon. Saka vazukuru vambuya nehanda vadedzera kuti angatofendiwe panganai kana kuti ED. Imimi ndimi muri kutitambudza. Unoziva vara rinoti suffering ndinoreva kuti kudii. Vanhu vari kutambudza vanhu izanupf nemimi vana panganai. So guys, ndonyaya yanga tauya nayo of which iye pashinjava azvionawo kune mumwe munhu anga achimudza kuti iwewe uchafa soon. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.